Wayo ndadzoka zvekare pazimu reality ITV ndiri imwe nyaya ndasangana nayo nyaya yandidisturba ndangoti video yororoge ndingwende naro pazimu reality ITV ndikwase kuratidzawo vamwe zviri kuitika pari nyaya yekunzi yaitika muna OK kuna OK singazoti OK upi wacho zvangu but still ndingokuratidza video yati ndangoonawo murionewo mukomende womuonawo munenge maita kuti boy iri pabasa nyaya iripo ndiyekuti anziwanwa poison pabasa pakaipa mahwani mumabasa umu muda ungwarirwa ndika usangodye idye but still hazvina kunaka kuti upoison mumwe munhu andika angona kukufira pane zvinoitika zvinhu zvito dangerous amen still ndingokuratidza video yacho murionewo kuitirawo onda kuwachenjedzo kuti vamwe vanhu vanoshandawo pavanoshanda ipapo vanofarira kudya stereki kuti usangodye tanga waverify maonawo uyezve amen handidi kuwanza zvangu kutaura but ndangondikuratidzewo video yandasangana nayo pasocial media nguva yanga ndichingwavha but vanhu vangamira mahours vachimirira kunzi kuchazoya ivo paine ningiri nezi ngavazadaro saka vari kubva nacho asiwa muambulensi anzi maworkers OK panapa acha vadya vaitwa food poisoning manager havasi kutomboda kana kuti vanhu vaendeswe anyway Saura mandeka kamdara kapika chiti pinkai kamanager sembo yake chidiwa kuti machiremba aone kuti oti down setipe sembo yeti muramba nesembo yeti chikudiwa kutenga ndi iteke wati action ono ungaiuye kayendi vanhu vaende you say wandimise video ifoni yangu ifuteke mani uri stupid you next time do chanwa zvaka zvine poison ungodona say stupid woman fucking idiot nay auto say awaru kutora video you are a stupid woman vamwe wako vari kufa you're an idiot nay say vari kutora video nay riduzi dauri wanwa zvitizo zvouri uri kutandadza you're fucking stupid dauri wewe wanwa zvitizo zvewo uri kutandadza uriwo you're fucking stupid pwechi teachers yofati sei vakaunondimisa video yangu herewo video phone ndeyangu iyi sei vava havana zvaunondiita duzvire munhu you're fucking stupid ndosaka muchitambiriswa tumasenzi tomusikora makaungana imomo duzvire munhu nai sembo yake takavadira kuya sembo isitaka siripo na ndopigwa kuti ndoripa vakana kopi kekachenda sisina kwesi pakaipa ndifunga murongozvionawo kuti ibata mupfupi bata murefu bata mutete bata mudhafu bata mutsvuku bata mutema zvinhu zvina kumira zvakanaka mahwambe murambi tiri pageto sitongoti ati haya mahwambe mutakitika waitwa apakapa tise mageto yoiti zvedu hatina kufarira takunakidzwa nawo but still hamene kuti munhu achanga ine plan yekuita sei mahwambe murambi ndozvanga ndazvo kana ndikuone sei muonawo mavideo atati zvikuitika izvo zvimahwani thank you.